Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest breaking news. Nelson Chamisa resigned from CCC and will be concentrating in farming and preaching. And is it guys, mazvinzwa here Chamisa kudedzera zvinana ende kunorima kana kuti aende kupi aende anoita zvinhu zvake zvechechi, because munongoziva mega vanonaswera vachimutuka vachiti iwe tikuda kuti paite change muZimbabwe, iwe unochingotudza nezvenyaya yemaBible verses. Saka Nelson Chamisa adedzera kuti aiwa ndaneta inini, munongoziva mega Chavangu nani na Mnangagwa time varakashi vakakanganisa pati yedu. Chavangu ndiye ari kundomuridzi weCCC. Saka Chamisa anyora iye achiti this is officially and under my hand to inform you that with immediate effect I no longer have anything to do with CCC, because Chavangu vanhu vakamboti mwana wa Mnangagwa pakataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana, but mufesi uyu ari kushanda neZANU-PF, because mukatarisa kwese kwaari kurikola mamwe maMPs, mukatarisa kune dzimwe nzvimbo ari kutadza kuti aise vanhu vanoreplace. Saka which means ine advantage yeZANU-PF, ZANU-PF ine chingowina time after time. Tosekera muchiona Chamisa adedzera kuti aiwa ndaneta nazvo izvi, it's under my hands, inini ndakubuda, because Chamisa tanzwa kuti ane party arida kuvhura itsva inonzi Democratic Alternative in Zimbabwe, DAZ. Ndo party itsva inenge ichavhurwa navaChamisa nevanhu vake. Ari kudedzera kuti kune ma-sellouts mupati, vanhu vakaita sana Sengezo Chavangu. So guys, handizivi tinoti kudii. Sengezo Chavangu akakonzeresa zvinhu zvakawanda mupati yeCCC, akakanisa zvinhu zvakawanda. Saka Chamisa adedzera kuti aiwa zvinina tivhure imwe party itsva. Vazukuru vambuya neHanda vadedzera kuti aiwa vaChamisa, ndimi president wevanhu, kwese kwamunoenda tinofamba nemu, nyange zvikaita sei, vakaita sei time varakashi, but tinenge tinemi. But nyaya tinayo ndekuti vaChamisa havachashande neCCC, vatoresigna, vadedza kuti aiwa handichada, because vanoziva vaChamisa kuti Sengezo Chavangu anogona ngovabisa futi mupati, because Sengezo Chavangu ari kuita madiro mufeso yanonzi Sengezo Chavangu, ari kukanganisa nezvimukatarisa unana Bulawayo nzvimbo dzakawanda service delivery haipo nenyaya yekuti ndiye ari kukanganisa, ari kukonzeresa. Saka handiziga chimoti kudi, please comment down below mutudze ukuthi which one is which, zvaitwa navaChamisa, is it good here kana kuti zviri wrong. Asi vakambozvitaura vanhu vakawanda vakati ngavaita sei, ngavabude, pull out from the parliament. Thank you so much guys.